Mamiriro akaita zvino mudono resadiki ndizvo zvaita kuti vatungamiriri venyika idzi vasangane muguta reHarare kuti vaedze kutsvaga dambudziko, vaedze kutsvaga nzira dzekupedza dambudziko riri kusanganikwa naro nezvizvarwa zvenyika yeMozambique avo vari kuratidzira kubva zvakaitwa sarudzo muna 9 October tava nemwedzi nechidimbu sarudzo dzaitwa. Asi vanonzi vakakunda musarudzo idzi vaDaniel Chapo havasati vagadzwa pachigaro nekuti bato rinopikisa rePodmos riri kuramba zvakabuda musarudzo idzi. VaVenancio Mondlane vanova mutungamiriri webato rePodmos vari kuti sarudzo dzakabiridzirwa uyezve kuti hadzina kufamba zvakanaka zvakaita kuti vashevedzere maprotesti munyika iyi. Asi maprotesti aya ava kukonzera kuti munyika umo muve nekusagadzikana sezvo kusvika pari zvino kuine vanhu vanosvika ivo 50 vafa kuburikidza nekupfurwa nemastate security agents. Ndonyaya iri panapa. Naizvozvo kusangana kuri kuita vatungamiriri venyika dzemusadic uku kune mubvunzo mukuru kuti pane zvichabuda here sezvo vari vamwe chete vakakundikana kupedza dambudziko renyika yeZimbabwe. Nyika yeZimbabwe yakasangana nedambudziko rimwe chete iroro zvisinei nekuti mutungamiriri webato rinopikisa vaNelson Chamisa vakanga vakurudzira vatsigiri vavo kuti hazvigone kuti vapinde mumugwagwa. Vakati nzira yaMwari ndoinofanirwa kuremekedzwa kuti Mwari achaita kuti zvinhu zvinake zvoga. Ndonyaya iri panapa muZimbabwe. Naizvozvo vakawanda havaone kuti kusangana kuri kuita vatungamiri ava kune zvakuchaburitsa. Vari kutaura kuti sezvatanzwa muvhidhiyo rambotenderera mangwanani, mumwe mutungamiriri akabva akamiririra Sadik Atreka chairperson wenyika yeTanzania vaMohamed Thabiti avo vanzwika vachikorokotedza vaDaniel Chapo. Asi pakukorokotedza kwavo vataurawo kuti vaChapo mutungamiriri wenyika yeBotswana zvaita kuti vhidhiyo ravo ritenderedzwe zvakanyanya padandemutande. Vakawanda vari kuona sekuti kungogaravo kwevatungamiriri kuti vanzi vagara, asi chinobuda hapana. Ndokuona ndomuono une vanhu vakawanda padandemutande vari kukurukura maererano nekugara kwaitwa musangano weSadiki unova wakatanga kuswera kuzuro muguta reHarare. Asi vatungamiriri venyika idzi dzemusadiki vari kutarisirwa kuungana nemusi wechitatu ndopachapera samiti iyi. Paine tarisiro dzekuti pachabuda zvinhu zvesvinhu maererano nemakakatanwa ari kunzi ari kuitika kuMozambique pamwe chete nekueastern DRC kuvukowo kune hondo yaprolonga kune hondo yadonza nguva refu. Vanoongorora nekuzeya nyaya dzezvematongerwo enyika vari kurambavo vachiva nedoubt vasingavimbe nesangano reSouthern African Development Community SADC iro ravari kuti harina zvarinokwanisa kunge richigadzirisa panyaya yenyika mbiri idzi nekuti vakakundikana kare. Pari kutaurwavo nyaya yekubuda kweinformation kuti kune zvizvarwa zvenyika yeZimbabwe zviri kuratidza kuti zvakavhota musarudzo dzegore ra2023 avo vari kuonekwa zvekare vari muvoters row vachinzi vakavhota kunyika yeMozambique. Zvinova zviri kukonzera kuti dambudziko rirambe richienderera mberi paine kupomedzerwa kwekuti nyika yeZimbabwe yakavhota uyezve kuti vamunangagwa vakamhanya kukorokotedza vaDaniel Chapo. Sangano reIndependent Electoral Commission renyika iyi risati razivisa zvakabuda musarudzo. Mavhidhiyos ari kutenderera padandemutande ari kutaridza kuti zvizvarwa zvenyika yeMozambique havasi kudzoka kumashure, vari kuenderera mberi nekuprotesta, vari kuenderera mberi nekuratidzira. Asi dambudziko huru ravari kusangana naro idambudziko
re vanochengetedza mutemo avo pane dzimwe nhambo vari kunze vari kuzoshandisa mabara vari kuzoshandisa mbomburu kupfuura vanhu kuine mashoko yekuti kune vamwe vari kuurayiwa vanosanganisira vana vadiki vanenge vasinei nechekuita nekuratidzira kunenge kuchiitika munyika iyi. Naizvozvo panapa pari kutaurwa nevanoongorora padandemutande madata analysts vetim pachedu vari kuti vacompila evidence iri kutaridza zvikuru kuti kune zvizvarwa zvenyika yeZimbabwe vakavhota zvamazviri kwazvo munyika yeMozambique kumasvingo koga koga. Kuri kutaurwa kuti kune vanhu vanosvika ivo vangade kana kudarika pa 296,000 vakavhotera bato reFRELIMO vakavhota musarudzo dzakaitwa kunyika iyoyoyo. Kuchitiwo kumasvingo kune kuchinziwo kumashonaland east nekucentral kune vamwe vanhu vakavhota. Vazhinji vari kutaurwa nezvavo vanhu vagere kumuganhu wenyika yeZimbabwe neMozambique. Tine miganhu isingazivikanwe inosanganisira yekuchikafa kumushombipuzi kudande. Kuchitawo kunana Mount Darwin kune miganhu yakati wandei kunokwanisa kuti vanhu venyika yeZimbabwe vakwanise kufamba zviri nyore kupinda munyika yeMozambique nekubuda pasina kusangana nevemutemo. Kanyika nzvimbo idzo dzidzi ndo kumapeto-peto kwenyika yeZimbabwe pamwe chete nenyika yeMozambique. Kuri kutaurwa nyaya yekuti kune vanhu vakavhota musarudzo. Pataurwa nezvenyaya yaRejoice Mutambara anonzi musarudzo dzegore rapera dzemuZimbabwe akavhota. Zvichitaurwa zvekare kuti pasarudzo dzekuMozambique ari kutaridza kuti akavhota kureva kuti vanhu venyika yeZimbabwe vakati wandei vari kutaurwa nezvavo kuti vakavhota musarudzo idzodzo. Zvisinei nekuti nyika yeMozambique mutemo wayo unorambidza dual citizenship yekuti haungave chizvarwa chenyika mbiri panguva imwe chete. Naizvozvo kana chiri chokwadi chekuti kune vanhu vakavhota musarudzo vachibva kunyika yeZimbabwe kureva kuti zvakaitwa zviri kunze kwemutemo. Sangano irori rataurwa nezvaro nevanozeya nekuongorora nyaya vari kuvapomedzera mhosva yekushanda vachibatsirana vachivharidzirana sezvakaitika munyika yeZimbabwe apo sarudzo dzakanzi dzakanga dzisina kutevedza zvisungo zvekuitwa kwesarudzo nesangano reSADC pakuburikidza nevaongorori vesarudzo vakanga vabva mudunhu reSADC vaitungamirirwa naVanevas Mumba vakabuditsa pachena zvinangwa zvakasiyana-siyana zvakaita kuti vadiscredite sarudzo dzakanga dzaitwa munyika yeZimbabwe. Asi chakabuda chizvino chakabuda chinooneka apa zvichitevera ripoti iyoyo hapana. Ndo zvimwe chete ndo mufungo une vakawanda kuti even nanhasi pamusangano iri kuitwa iyoyoyo kuungana kuchaita vatungamiriri ivavava hapana chichabuda. Vachangoita kuti vakwanise kuita kuti vachapo vasanitize legitimacy yavachapo iyo pari zvino iri kusangana nedambudziko guru kuburikidza nevanhu venyika yeMozambique vari kuratidzira zvakanyanya.